Ticha rangu tunanzi Tracey Musakaruka. Tunabva kumashingo. What one happened? I'm checking. Chakare njiri chairperson the what one chapter ZimRights. Ndaka joina ZimRights 2011 na September. That was my first meeting kuchitwena ZimRights. Ndaka benefita ku ZimRights kuti tigone kukwanisa kumiririra nharaunda yandigere nokuzvimiririra ini sadunga munhu panyaya dzekodzero nemaringe neservice delivery yatinowana muno mumasvingo maringe neservice delivery yatinowana senyika zvese izvi ndakazviwana kuZimRights. Yakandibatsira ikandivhura njere. Ndinotarisira kuti kune vamwe vose vasati vajoina ZimRights. It's a membership organization inoaffiliatewa every year nedhora. Saka ndinokurudzira vanhu kuti dhora rimwe chete pagore asi zvatinobhenefita muzvidzidzo nemukusangana nevamwe tichisheya maideas zvakawanda. Saka ndozvoga zvandinokwanisa kukurudzira vamwe vangu kuti ngatijoinei ZimRights. Masvingo inofanira kusimuka membership yayo. Gore rino ndinoshuvira kuti tive number one, tiwane mukombe wemembership. Ko ndezvipi zvimwe zvepati makabhenefita zvakawanda? Mungona tipa muenzaniso here pamukashandisa zvamakadzidza kana zvamukawana ruzivo rwamukawana kuZimRights. Inini ndakaita macapacity building trainings akawanda. Ndakadzidziswa izvezvi zvindiri muprogramu yemanifesto rekuva accountable kumaelected members edu. Saka it's one of the benefits kwandiri kuti ndiri kudzidza kunemaelectorate edu. Iniwo ndichimiririra nharaunda ndichivabvunza zvino zvavakaitaura kuti tichaita kuti vari kuzviita here nemazvo. Uyezve inopa mukana wokuti panguva yaya yeelection semunhu waanenge ashanda is just like a token of appreciation yokuti unogonongonongwawo woenda wombonoobserva maelections. Saka ndonatso kuti it's a benefit kwandiri. Zvinhu zvamungasiyiro kune vasati vajoina nevakajoina kudhara. Zvandinokwanisa kuvasiyira ndezvokuti kana usati wava memba yeZimRights hausati wakurarama muZimbabwe. Zimbabwe yatiri inoda munhu anoziva kodzero dzake, anoziva kuti kana achinge awirwa nedambudziko anonanga ofisi ipi, nokuti isusu takadzidziswa kuzvimiririra uye nekumiririra vamwe. Saka ndiri kuti kune vose vasati vajoina, uyai tijoine ZimRights. Kune vakajoina kudhara, chiregai kugara pasi, ngatishandirei nyika yedu, tibudise chinobatika. Tinotaura zvekukwanisa kuzvimiririra, mune pamukambozvimiririra here? Tine patakambozvimiririra tambunyikidzwa kodzero yedu kwatinogara uko. Tinogara takabatana. Saka takanga tavharirwa mvura. Takaziva kuti tinofanira kuti tiende kusiti kanzo, tinoengeja siti kanzo sevagari tichindovaudza kuti mvura ikodzero, hatifani kuishayiwa. Tikaita zvikafamba zvakanaka. Africa, freedom is coming.